Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano pachano yenyu yatinokupakurai nawo mururimi rweshona chano yeMbire TV. Right, mangwanani anhasi takakubatirai nyaya yemamiriro aita zvinhu kuna Paul Tungwarara. Zviri kutaridza panapa kuti mukomana zvinhu hazvina kumumirira zvakanaka zvichitevera mashoko ake akakonzera kuti pange paine kupanika mubato reZANU-PF nekuti zvakataurwa naPaul Tungwarara hazvina kunge zvakafungidzirwa nevanhu vakawanda kuti zvingange zvichitaurika. Mashoko aakataura ari kumusangano wekunyanga wePresidential Revolving Fund apo paiturwa mari yakanangana nekuvandudza maconstituency ekunharaunda yeNyanga kudonho reManicaland. Mashoko akataurwa naPaul Tungwarara akakonzera kuti padandemutande pange paine kupopotedzana pakati penhengo dzebato reZANU-PF. Pari zvino padandemutande pane mafoot soldiers ava kuda kwasheta gwirei ari kurwisa mafoot soldiers aPaul Tungwarara, avo nezuro vakanga vachitaura mashoko ekuti saka kana Paul Tungwarara achinzi ndiye presidential advisor muhofisi yemutungamiriri wenyika kunharaunda kana kuti kunyika dzekumabuda zuva dzekuMiddle East dzekunana Dubai, kusei zvabuda mutungamiriri wenyika vachienda kuDubai kumusangano vasina iye Paul Tungwarara asina kunge aperekedza mutungamiriri wenyika, sezvo iriyo area yake yaanofanirwa kunge achitaura achiratidza mutungamiriri wenyika vana muzvinabhizimusi vekunana Dubai. Vamwe ndivo vari kusajesta panapa kuti Tungwarara akauya kuzokonzeresa mubato reZANU-PF, akauya kuzokonzera nyonga, asi Paul Tungwarara haana kunge angouya ega, haana kunge azvigadza pachigaro chekuva presidential advisor. Tikatarisa isusu Paul Tungwarara awana matenders pasi pehurumende yavaEmmerson Mnangagwa kudarika vamwe. Panapa mazuva adarika takanzwa nyaya yaipopotwa yekutaura kuti Paul Tungwarara ndiye akawaniswa tenda rekurehabilitata Mazowe River, sezvo pari kutaurwa kuti rwizi urwu rwazara jecha zvaita kuti Mazowe Dam ringe risachapinde mvura. Kutaura kwatiri kuita panapa, Mazowe Dam iri kutaurwa kunzi riri pa9%, mamwe madhemu munyika yeZimbabwe ava pa100% atozara, asi Mazowe ari kuratidza kuti mvura yacho iri kuramba ichitopera, zvaita kuti hurumende inge ine kupanika. Mazowe Dam idhemu rakakura zvikuru uyezve raisasvika panguva ino risati razara. Kana tichitarisa manairo aita mvura munyika yeZimbabwe. Paul Tungwarara kugara kwake pachigaro zvinotaridza kuti ane malinks anowirirana zvikuru nemutungamiriri wenyika kuburikidza nekambani yake Prevail International Group. Paul Tungwarara akakwanisa kuwana tenda zvekare rekuchera zvibhorani munyika, zvibhorani zviri kushandiswa pamavillage business units, apo panotaurwa kunzi chibhorani chimwe chete Paul Tungwarara aichaja mari inosvika iyo 15,000 United States dollars. Kuchera chibhorani chimwe chete paibuda mari inoita iyo 15,000. Zvakaoma mufunge mhuri yeZimbabwe, asi ndo mashoko aripo. Kuchiti Paul Tungwarara panguva yakanga ichitsviriridza Comrade Geza, Paul Tungwarara zvinotaurika kuti kambani yake
yePrevail Construction yakanga yakapiwa zvekare tenda rekuvakira varwi vehondo yerusununguko dzimba. Zvinotaurika nemutauri akambotaura watakambotaura naye anoshanda kukambani yePrevail International, achitaura kuti nzvimbo inenge yangoita intel yaita information yekuti varwi vehondo yerusununguko venharaunda yakati vari kupopota nemutungamiriri wenyika, vari kupopota, vari kutsigira geza, vaibva vaenda kundovakirwa dzimba. Zviri kutaurika kuti kana pachinzi area yakati irikuda kuvakwa, zvinonzi vaishanda 24/7 chero neusiku kuitira kuti vabate tageti yekuti dzimba idzodzo dzinge dzapera. Panotaurwa zvekare kuti pakabuda mari yakawanda yenyika yakatorwa naPaul Tungwarara. Naizvozvo nyaya yekuti kune vamwe vari kutaura kuti Paul Tungwarara ngaadzingwe mubato reZANU-PF zvinobuda here nekuda kwekuti zvizhinji zviri kuitwa kuburikidza nehofisi yemutungamiriri wenyika ndo kwazviri kubva nako. Amen, mhuri yeZimbabwe, kana iye Paul Tungwarara achimanipuleta mutungamiriri wenyika, asi zviri kutaridza kuti vane malinks akasimba zvikuru. Imwe nyaya yakambotaurika yakanga iri nyaya yekuti vana Paul Tungwarara ndivo vanoshandiswa kubuda negoridhe kuenda naro kunana Dubai. Uadvisor uhu uri pakati pekutengeswa kwegoridhe kunyika dzekunana Dubai ndo mashoko amhuri yeZimbabwe. Pamusangano wekunyanga, Paul Tungwarara akaburitsa makakatanwa akanga aripo bato iri parakanga richigadzirira musangano wekonferensi yakaitirwa kwaMutare. Zvinotaurika kuti pane vamwe vanhu, meseji iyi inonzi yanga yakanangana nekuda kwaShe Tagwirei. Tagwirei nechikwata chake zvinonzi vaida kuti vaMunangagwa vadzinge Vice President Chiwenga. Naizvozvo Paul Tungwarara anoti hazvina kunaka kuti vamwe vanhu vange vachida kupesanisa utungamiriri. Mashoko akadzokorodzwa naDaniel Garwe mumazuva adarika aya pamusangano weProvincial Coordination Committee PCC meeting wakaitirwa kuMashonaland East kuMarondera, apo Daniel Garwe akataura nyaya yekuti vaMunangagwa nemavice presidents avo vanofanirwa kuremekedzwa nenhengo dzebato reZANU-PF, kwete kuti vange vachinzi havasi kuwirirana. Ndo mashoko atanga tinawo panapa mhuri yeZimbabwe. Vatsigiri vakuda kwaShe Tagwirei vari kuti ko sei Paul Tungwarara akasara zvaenda president kuDubai kumusangano wevatungamiriri venyika dzepasi rose vari kusangana kuDubai vachizeya nyaya dzakasiyana-siyana dzekuvandudza nyika dzepasi rino. Tinotenda zvikuru nenguva yenyu yamatora kuva nesu. Kune vashanya musakanganwa kutsigira kuburikidza nekusubscribe kuitira kuti poga poga patinoenda navo munova vekutanga kuziva zviri kuitika munyika.